ita yenyu adikani, tinokutendai nekuti sarudza nguva nemisi tichitandadzana muchirongwa chinotipa unhu hwedu, chinotipa dzidziso, chinotitandadza, chinotivaraidza, chinoita zvese zvaungafarire sedunga munhu. Chirongwa Mai Chisamba Show. Nhasi tine nyaya inove chikurura majasi, asi nyaya iyi yakatarisana newe sedunga munhu. Kana tiri muchirongwa chino hatidi vanhu vanofunga vamwe kuti ndo atete zvavanoita, ndo zvinoita mai guru. Zvione kuti iwewe nenyaya iri kurukurika panapa uri papi. Nyaya iri pano inyaya yechindini nenyaya yechiramwa. Sekufamba kwenguva muchaona kuti chindini zvinorevei, chiramwa zvinorevei. Asi regai ndikugamuchirei mese. Vamwe vauya vakazvimirira sevanhu, vamwe vauya vakamirira makambani, vamwe vauya vakamirira zvakasiyana siyana. Asi ndinoda kukwazisa zvakanyanyisa vadzidzi vabva kuyunivhesiti yedu yeZimbabwe. Tinokutendai nekunge muri pano. Nekuti mimi nevamwe vese ava ndimi nhaka yamangwana, nai muchasara muchiendesa ndima pamberi. Nyaya iri pano, ndisati ndaenda kuchikuva kwedu ndoziva kuti havasati vazvisuma kwatiri, ndeyekuramwa. Kuti kana ndisiririni ndazviita handiendeko. Muchato iwowo vasina kunge vandiudza handiendeko. Graduation yavasina kundiudza handiendeko. Zvinofamba sei? Imbozvisumai vadare vedu ndotanga nababa vari kunze. Mazita amai Dr. Chisamba, zita rangu ndi Tatenda Chinoda kana kuti vadhege social commentator mukurinda makudo ndo mukudzura bgowa. Tinokutendai nokunge muri pano. Vaita basa Mai Chisamba, ini zita rangu ndinoitwa Nelson Mrewa, ndabva kuUniversity of Zimbabwe. Tinokutendai. Maita basa Mai Chisamba, ini ndinoitwa mbuya Chipuriro, ndinomirira tsika dzedu sevana veZimbabwe. Aiwa, tinokutendai. Nhasi takakombwa, tinoona ana sekuru mazorodze vari pano vanobatsira nemafundisi edu ana Machakairi. Tinokutendai mese muri pano. Nyaya iyoyi inombobvepiko? Inyaya itsva here? Ndakutanga nemambuya. Inyaya itsva here mukati meupenyu hwedu? Ko iwewe hama dzako unodii kudziudza kana uchiziva kuti dzinofanira kuti dzisumwe? Chichaitika charerutsa zvinhu zvese izvozvo? Chindini choberekana nechiramwa? Ndatenda zvangu. Atingati inyaya itsva, zvinhu zvagara zvakadaro. Ndofunga vakuru vedu vanotone kutaura kwekuti kuramwira gudo munda. Haugoni kuramwira gudo munda. Saka munhu ane chiramwa hatione semunhu anenge aine pfungwa dzinenge dzakanaka. Pfungwa dzake dzakatoipisisa. Munhu anoda kunyengetedzwa, wokufungidzira kuti kana chinge ndaramwa ndinofanira kuti nditonyengetedzwa nemumwe munhu. Ukashaya nokunyengetedza unoita sei? Vakawanda vari kuparadza dzimba dzavo nenhau iyoyozve yechiramwa ichocho. Saka chiramwa hachisi chinhu chinenge chakanaka. Chindini chasiyana nechiramwa. Chindini chiya chekuzviti inini ndini chaiye, ndini chaiye. Hapana munhu anonzi ndini chaiye. Zvinonzi gudo guru peta muswe kuti vadiki vakutye. Kana uri mukuru, iwewo dzidzisawo vadiki vaziyewo zvinenge zvifana kunge zvichiitwa. Mashoko makukutu eyambiro nedzidziso. Hanzi paunoshumira vamwe newe zvishumiro nhai. Saka ngatishumiranei kuti mbuya vari kutaura kuti hauramwire gudo. Makudo akauya kumunda kwako akakubira zvibawe, vakatora miguri mitatu nekuti handichada kurima munda iwowo. Makudo iwaya ngaachitora munda iwowo. Makudo anotora oenda nhai. Ndouya kwauri Nelson, ndozo ndimi vana vadiki. Yes. Imimi pamwe paudiki hwenyu mune mchiti tingaiti playing hard to get. Playing hardball. Ndinotenda Mai Chisamba, ndofunga nyaya yechiramwa inoda kuti tinzwisisane. Chiramwa kazhinji kutungamidza hasha mberi, nzeve kumashure. Munhu anofanira kutungamidza nzeve mberi. Vadiki vari kukurukurawo nhai vakomana. Semuenzaniso wamapa wamati ndoda kuita muchato wangu ndazokangana kukuudzai imimi. Nemwe nguva hamuna kuziva kuti zvanyatsoitika ndezvipi. Saka mukatungamidza nzeve mberi motanga mava nekunzwisisa musati matsamwa. Saka hasha dzikatungamira mberi ndo panotangira chiramwa. Then panyaya yechindini paya inyaya yekuzvikudza kazhinji kuti inini ndini ndinoziva inzwai inini. Ndo zvinozounza kazhinji chindini. Asi kana kuri kuramwa vanhu ngatitungamidzei nzeve mberi totanga tanzwa zvii zvaitika tisati taisa hasha mberi. Mashoko akanaka. Nekuti muenzaniso waapa wemuchato pada vakatombofunga kuti ngatichiregedzai muchato uyu. Zvadhura izvi.
kana kuti ngatisandure ngatisei dheti redu kumberi mukakanganwika munyaya iyoyo zvinowanda. Tauya kakwamuri baba serious. Zvakanaka ya Mai Chisamba nevateereri vose. Regai ndizvibatanidze muhutatu ndigoti kune Chiramwa, koita Chinya, koita Chindini. Zvinhu zvimbuya ndine urombo zvinoukama zvamamboti pia zvinoukama zvinizve zvinoukama izvi. Regai ndizokorere Chiramwa, Chinya chegurwe kuchidambura gumbo zviya, kozoita Chindini. Tinozviwana zvinhu izvi kupiko, tinozviwana kumakereke kana vanhu vonzi izvo toda vanotitungamirira poitwa election yekumachechi. Unoona umwe achiramwa nokuti haana kupuwa chigaro changa achida. Tinozviwana kupiko izvozvo zvakare. Tinozviwana pamurume nemukadzi, varume vakuru mukadzi mukuru kuramwirana bonde vachiramwirana mashura iwavo. Tinozviwana kupi zvakare. Tinozviwana pamukomana nemusikana vari kuminda nekumarinda vari kudanana. Pane hwane wavo vanokasika kuramwa nokuti pamwe haana kuzenge aitirwa kafevha kadoko doko kaanenge achida. Togozozviwana kumabasa. Pamwe pane basa rasara rikazoitwa nomumwe anga ari mudoko panyembe. Ambona zvenyembe izvi. Mukuru anouya akafuta sechato yamedza mbudzi nhatu dzasabhuku achishinyira inhau yokuti anongotadza kukutendawo zvakanaka. Kana ukaita zvakanaka haungafariweri pameso pako. Zvova zvauya zvezvakare pakuti vanhu vanoramwidzana. Kana vachinge varamwidzana kunenge kuri kutogozhegwa ndo hudofo. Mai Chisamba, ukaona munhu osvika pakuramwa hudofo, ijealous, igodo. Kune vamwe vana vatakasiyigwa vasina madzibaba nana mai nana tete varipo. Acting father, unenge wakamirira baba vakashaika, unoita Chiramwa ndoiko kusvika mashoko makuku tunai munoziva. Tinotoita setinotamba asi pano pari kutaurwa nyaya yakadzika. Handiuye kuvana mai venyu vaidada, baba venyu hatisi kuzouya kuzogova mbatya. Garai nadzo dzamai venyu vakafa. Vana vanogara vachingoritaira vakatarisa mbatya dzamai vavo nevabereki. Munoramweiko? Makakanganisweiko? Vana vamakuramwira ava vanoziva here nhamo nenhau dzamakanetsana? Taurai tinzwa tezvara. Kuramwa Mai Chisamba semataurwa azvanga zviri kuitwa kuri kukonzerwa nehasha munhu anenge agumbuka nekuda kwekuti atadzirwa. Asi mukati meshoko raMwari ndanzwa pachitaurwa nenyaya yamakristu munotaurwa kunzi munhu wese hapana munhu anoita zvakanaka asingatadzi. Saka iwe ukatadzirwa zvakanaka kuti unzwisewo kuti unombotadzirawo vamwe. Ndizvozvo mashoko makukutu. Vapa muenzaniso wechitendero chechikristu, asi isusu tinobata zvienzaniso zvitendero zvese zvakasiyana siyana neuremu hwazvo nekuzviremekedza kwazvo. Taurai nyama chakairi. Nyaya iri pano inopisa. Chiramwa, regai nditi Chiramwa, kusagutsikana kana kusagamushira kana kusatenda zvaitwa nomumwe munhu kana zvarongwa nomumwe munhu usipo. Chiramwa chinhu chinouraya kana muri mumhuri, chinopesanisa mhuri zveupenyu hwese. Chiramwa chine vamwe vanhu vatori kumakuva Mai Chisamba vakangoita chiramwa vakabva vaurayana mukadzi nemurume. Chiramwa kana pari pabasa kuna vamwe vakatodzingwa pamabasa, aramwa mushini waanoopareta nekuti atukwa namaneja, akabva atodzingwa basa, mhuri ikavhiringidzika zvamuchose. Zvambotaurwa kereke chaiye pakaita vamwe vatungamiri vasingagamushiri vane chiramwa, basa raMwari roro harifambi zvakanaka. Kana munyika chaimo mukaita vanhu vane chiramwa haifambi zvakanaka nyika. Saka munhu ane chiramwa nemunhu ane chindini, vanhu ivavo vakaipa, vanhu vakatofa nechirwere chisingarapiki. Nekuti munhu ane chindini ndiye uye anonzi pachirungu anenge aenzikana dictator. Hakuna munhu anofanira kunge aine chindini chekuti ini kana ndataura hakuna achataura. Tinofanira kuti kana tiri mumisha kune dzimwe tsika dzakasiwa mbuya namadziteteguru kare dzekungonzi baba mukuru anenge aripo ari baba iye zvese ndiye anotaura. Pakaita panhamo pakanzi baba wemusha sumuka utaura ndiye otaura, pakaita pamuchato ndiye otaura, pakaitwa panyaradzo ndiye otaura. Ko musi waanofuma akafa isu vadiki tinozodii? Tinotadza kutaura nekuti mutauri wedu anenge afa. Ndizvozvo zvakanaka zviri kutaura nababa Machakaire, ticharamba tichingodzoka kwamuri. Ndizvozvo ngatiregei kurwira zvinhu zvisina basa.
kuti vatete ava vakambotaurawo paya. Kana makawanda pananai zvidanho, kana muri vashoma onai kuti moita sei. Ngatisangane muchikamu chinotevera.